TV atibatike zvechopu chopu hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe pari kupisa mastreets akajamuka iko zvinezvi right. Kune nhikirikire yava vanga vari kuita hanzi vari kukomishena matracks Pomona yo tangoona general vachibudikira zvavo. General VP Chiwenga vanga varipo. Amai Grace Mugabe was part of the crew yasvika ipapo, but inini chinhu chandiri kunyatsonzwisisa ende chinhu chandiri kuunderstanda ndechekuti VP munhu wekuti haadi kuita zvadelish haatombozvide. Ukatarisa even mudhosiya rake reyari ranga razobuda richizopindurwa nana ziyambi that dosiya manga makatobuda makatotaurwa kunzi vakomana ivo vana delish nguva yavo vanofanira kutongosungwa kuvharirwa ka1. And a lot of people were like, but apa mudhara ataura chokwadi. Ndizva zvingori so unongozongoona ZANU-PF inobhoira chinhu 1 munosara mangoti vakufamba vese koma kutamba mese. So tine ma-issues akawanda pa-project Pomona irori. Honestly speaking, pane high cost long term contracts ndo yainetsa ma-citizens honestly, because the long term deals up to 30 years and you have to pay ton fees around $40 per ton, mean the local authority pays millions annually. Critics argue these terms impose financial burdens on taxpayers and could cost over 160 plus million over a year. Paitobuda pachitonzi nyaya yacho varototora up to 90,000 every day. Ndo mari vanenge vachita se inenge chipocketwa ikoko. And tine vanhu vakawanda vaingo criticize vachibuda vachitaura zvakasiyana-siyana. Like for example, Fadzai publicly argued that Pomona has no legal authority to independently engage directly with residents. Nothing, the company isn't a statutory body and that should bill people without proper mandate. And chakatozonetsa ndechekuti vanga vakawanda manje, it was not Fadzai ega, the likes of ana Wende anani vaingobuda vachingota take nayo, but ana Wende takazoona vaenda ikoko vakutomwa mvura vachiti pari kuitwa project yakanaka panapo zvinhu zvekuti zvezvingoitika. But we know people like ana Wende, they are in parliament because vaka compromise. Chinhu chacho unoziva kuti the comrades vakatengesa musha, saka nyaya iripo not on my MPS akasara ari mayameya ndivaive kuti vakanzi munouya muchisaina munobvumirana nema-terms and condition. Waikonoti week risati rapera next week yakomana kundi rimwe line up remarecords. Saka nanhingi uyaitoni kana muchida moita se munogara mataura motenga musha kuti zvechokwadi tichazomira nemi tichazodidi kana kuti ameno tichazoitawo yemunenge muchingoita. Now pane imwe nyaya iripo. Arrested Council's Environmental Management Committee initially rejected the takeover, yet the mayor later endorsed it without clear council approval. Mafume was also there, for your own information. Mafume was there today. Iko ku Pomona project. Right. Imwe issue ngari kunetsa the issue of service delivery problems and delay. Independent reports claim Pomona was ill-prepared when the contract began, lacking a full fleet of failing to constantly collect waste, with some suburbs still struggling with collected garbage. Months later, critics describe early operation as a stunt rather than sustained service delivery. Social media, and I was like, these people are desperate to the extent yekuti vano advertise kuti chimota chemadhodha bin chatakura marara. Imagine we have people like ana Rutendo Matunyarara, he was on camera atiti right nhasi mazvona vanga vachitakura marara ndanga ndichitovabatsirawo ndiri ipapo, and I'm like nyika yako advertise madhodha bin mimika zvezani zvikezvi aiwa. Right, despite terms saying the seat of Harare should pay Pomona, Harare's mayor later stated that the central government was footing the bill, raising questions about accountability and fiscal transparency. But Mafuma akatogara atonhikirina chinhu kudhara ende anga ariko, he was there. Mafuma asare pachinhu icho chichi, ende ukada kunzwa mari dzinenge dzichitorwa nemadhara acho ikoko ndopanozongoona kuti ko hapana pekuti uyu angaita sei, anotongonhingirikina. But nyaya hombe dzakanyaonetsa Pomona iyi, accountability and transparent public and private roles, because the debate ranga riripo public service kuti aiwa pakuti ngatitaurire chinhu ichi kaichi, but zvekutakura marara zvingaida kuitwa private here
pakuti tinototi private company inoda ichinzi yakuda kutakura marara indawa muchita zvekudaro imeni type yematenda acho anobikwa ameni kuti muri kuchiwana kupi chimuforimbo chakadaro. These guys they are very fun, but at the end of the day it takes payers money inenge ichitorwa saka umwe nomwe anenge achitoirongera marongerero anenge achingoita. But tavhunduka honestly speaking, regeza ndingoperera pane nyaya yangu chidai so ini ndavhunduka nekuona VP Chiwenga vachiapia because ndizvo zvakanyora mudhosiari yari zvakanzi mukomana Delish Ngwaya anofana kusungwa, Scott sakupwanya chivhayo vakomana changa vari muline up imomo vese achinzi anofana kusungwa. Takazoona hedu pakuzotaurwa dzana chivhayo pachitaura namulisco kanzi but imi pamuchato wenyu makapuwa gift makapromise kuti muchapuwa futi rimwe gift risati razadzikiswa, so maybe that is the reason why mukutsamwira nyinyi chivhayo. Iyo takati iyo inyaya yavo atikwanise kuvarambira kana kuvabvumira, zvinoda vari masaidi ese takagarisa kuti chivhayo apa VP Chiwenga apa tichibvunza kuti ichokwadi here nyaya dzacho because dzinongobuda nemakuwa dzisina kubuda pakati pe1 wavo zvinonetsa handiti mukuzviona. Saka inyaya yekuti takangoti iyo tichazotaura nezvayo kwaScott handisati ndaona involvement dzavo kuti vanopinda here kana kuti handisati ndavaona one day vakapfeka jezi rekuScotland FC one day handisati ndazviona, but maybe zvichazoitika rimwe zuva. But uku kwaDelish Ngwaya ndo kwandivhundutsa kuti asi general vatova compromise, but kungosvika kwavo chete kwakonzeresa noise. Honestly speaking, generally noise iri pakuti but mudhara waita huye kumaevents aya mudhara zvose zvakatoronza akangoya mufarirei azambia inotamba nepfungwa dzevanhu so akangoya chete mufarirei so that kana taakupendwa nezibrush uri kunzi muri corrupt muri chii iye anenge ari part of it anonzi wakaindoza chinhu chiya you were part of this scam. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah, information is brilliant yeah, everybody say Kulian.